Tinokugamuchirai zvekare paMatter of Fact, chirongwa chamunonzirwa neAfrica Check ichishanda pamwe neZimfact, chinokubatsirai kunzwisisa kodzero dzenyu kuti munge muine ruzivo nezvematongerwo enyika anenge aine chokuita neupenyu hwenyu. Muchikamu chanhasi, tichange tichiongorora maererano nemifananidzo nemavhidhiyo. Wakamboverenga here kana kunzwa nezvezvinhu zvawakatadza kubvuma? Umwe munhu obva akuratidza mufananidzo kana vhidhiyo inotsigira ubvume kuti ichokwadi. Kuona mufananidzo kana mavhidhiyo hazvifanirwe kuti ubvume kuti ichokwadi, nekuti zvekuwedzeredzwa kwemifananidzo hazvisi zvitsva. Chava chitsva ndechekuti maitirwo acho nemishina yechimanje-manje zvava kuita kuti kuwedzeredzwa kwemifananidzo kuve nyore. Zvino, tingaziva sei kuti mufananidzo uyu ndewe chokwadi kana kuti ndewe manyepo? Kune madandemutande aunogona kushandisa kuita tsvagurudzo idzi pachena pasina mubhadharo. Tichitaura zvinoita sezvinhu zvakaoma kuita, asi tinokuvimbisai kuti zviri nyore. Unogona kutoshandisa runharembozha rwako rwechizvino-zvino. Google Reverse Image inoshanda zvakafanana neTin Eye. Unotumira mufananidzo kana kukopera mufananidzo pasearch bar iripo. Unobva wakwanisa kuona zvekare kuti mufananidzo uyu wakamboshandiswa kupi. Ipapo unogona kutowana mufananidzo wechokwadi kana wauinawo wakawedzeredzwa. Chakanyanya kukosha kuona kuti mufananidzo uyu wakatanga kushandiswa kupi, uye kuti wakatorerwa kupi uye rini. Kuwana tsanangudzo zhinji dzemufananidzo zvinobatsira kuti uzive kuti mufananidzo uyu ndewe chokwadi kana kuti ndewe manyepo. Kune mamwe maapplication aunogona kudownloada parunhare rwako ekushandisa kuona kuti mufananidzo uyu ndewe chokwadi kana kuti ndewe manyepo, akaita seFake Image Detector for Android uye Velocity Image Search for iPhone. Munguva ino, ngatikurukurei nezvemavhidhiyo. Chine mukurumbira mukushandisa mavhidhiyo kufambisa manyepo, kushandisa vhidhiyo rechokwadi pasina kukodzera nenzira yekurasisa vanhu. Somuenzaniso, mutungamiriri wenyika yeGabon, vaAli Bongo Ondimba, munguva yapfuura havana kumboonekwa kana kunzwika kwenguva refu, zvichitevera nhau dzekuti vainge vari muchipatara uko vaitarisirwa kunge vari pagungano kuSaudi Arabia. Hurumende yakataura zvishoma maererano neutano hwavo munguva iyoyo. Nekudaro, fungidziro dzekuti vakange vari vapenyu kana kuti vakange vashaya dzakatanga kuparadzirwa. Pavakazotaura kekutanga zvichitevera nyaya iyi, vakabuda vari munhu airatidza musiyano kubva pane vanhu zvavaimbovaona vari, uye nyanzvi inoona nezveutano yakati vairatidza semunhu akambostroka kana kuita brain injury. Vamwe vakafungidzira kuti vhidhiyo iyi rakanga rakawedzeredzwa nemishina yechizvino-zvino, asi mushure mekuongorora zvinoraudzira zvakaonekwa kuti vhidhiyo iyi yaive iri yechokwadi. Bato rinopikisa rakashandisa vhidhiyo iyi kuvhiringidza vanhu vachiti mutungamiri wenyika anogona kuve ashaya kana kuti aive muchipatara zvichitevera kurwara kwakanyanya kunoda kugara kuchitariswa nana chiremba. Izvi zvakakonzera kuti vanhu vave nefungidziro yekuti vaOndima havachakodzeri kuve mutungamiriri wenyika, zvakakonzera kuedza kuvabvisa pachigaro nekuu iyi yakakonzera mhirizhonga uye kusanzwisisana kwevagari munyika yeGabon. Kunyange vhidhiyo raive rechokwadi, rakashandiswa kuparidzira nhau dzemanyepo kuitira kusimudzira chinangwa chezvematongerwo enyika. Pakadai, unogona kushandisa reverse search system kuburikidza nekutora screenshot pavhidhiyo iyi wotumira pareverse search sezvo unenge wava mufananidzo. Unogona zvekare kushandisa inonzi Amnesty International's YouTube Data Viewer kuongorora kwakabva vhidhiyo paYouTube. Unofanirwa zvekare kutarisa zuva rakatumirwa vhidhiyo iyi paYouTube. Zvino, kune mamwe manyepo emandorokwati. Apo, panotaurwa nhau dzemanyepo dzinogadzirwa nemishina yechizvino-zvino kugadzira vhidhiyo remanyepo. Nzira iri nyore kutsanangura izvi iPuppet and Puppet Master. Nzira iyi inoratidza mumwe munhu achitaura zvimwe zvinhu, asi pachokwadi ari umwe munhu ari kuzvitaura. Ungazive sei kuti vhidhiyo rawedzeredzwa kana kuti rabviswa zvimwe? Nguva zhinji, mavhidhiyo aya anenge ari mapfupi, nekuti nguva neunyanzvi hunodiwa kugadzira vhidhiyo rakareba hwakawandisa. Nekudaro, urebu hwevhidhiyo mucherechedzo wekutanga pakuongorora mavhidhiyo emanyepo. Dzimwe nguva,
Vhidhiyo rinenge rine kakusanzwisisika pazviso zvevanhu uye mafambiro emiromo yavo pavanenge vachitaura. Izvi ndizvo zvatanga takakurongerai pachikamu chino chekuongorora mifananidzo nemavhidhiyo. Tinotarisira kuva nemi zvekare muchirongwa chedu chinotevera, apo patichange tichikurukura nezvemadandemutande nezvemhando dzenhepfenyuro yedandaro dzakasiyana-siyana, tichitarisa kuti ndedzechokwadi here kana kuti ndedzemanyepo. Rangarirai kuti kana usina kuzviona nemaziso ako, usamhanyira kubvumirana nazvo kuti ichokwadi. Tinokuyeuchidzai kupawo hama neshamwari zvirongwa zvedu uye kuvakokawo.